Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, first update yandinayo inyaya yegokora hunde. I think vazhinji vanoziva nyaya idzi inyaya dzakaitika kudhara, mazuva ainzi short sleeve or long sleeve. Zvisinei, mandebele amwe achona akademburwa maoko. Government yemuno munyika muno meZimbabwe yanga ichizama kuda kupa vanhu mandebele mari, wese akademburwa ruoko kuvapawo mari mbichana, tumariwo mbichana maererano nekudemburwa kwakaita maoko, zvakafanana semari dziya dzinopiwa maovhets. Vanhu vachona vabva varamba mari yaya. So ndo video yandada kukuisirai. Wapedza kuona video ndine next update, saka usaskipe this video. Ngatimbone this video. Okwenzakalayo kumbe zikhona izinduna lapha labosobhuku, lingavumeli ingcekeza leyi lizodelelwa emzini wenu. Kukomthwakazi lapha bengazolitela okokwenza, balibulale beqede lapho bethi bazoli. Ngeke uthenge umama wami owambulalayo uthi uzangikhompensate, kumbunika imali, kumbunika nasoze yovusa umzali wami usebhalagwe. Thelela ubuhlungu laka. Asekeleni badala ukuthanda imali kumbe yini. Bazolibulala okwesibili, uzangena wedwa endlini leyana kumbe labe libangaki kule nto ukuthi ungena uyi-1 wena uyabe besa ku-interview, bona babegcwele so uzaba interview, baza ku-interview batshele konke ama-details akho, iyalandela futhi ku-ground. Awusoze ulaste, ngiyalitshela, mark my words, bazoliqedisa futhi. Hlakaniphani bantu bakithi, ngeke ukusetshenziswa basibulala. Umbuzo lapha manje. Yebo. Right. Njobana abantu ababulalayo. Yes. Ukubulala kanti ayisikuqala yini? Kudiqala kodwa ababotsha. Wena khathesi kumbe ulwe khona kuchaya umunye ungichaya indundumi ngaka, usiyafela eje. Kodwa umuntu ongibuleleyo uyatanasa lapha phandle ukhululekile. Okunyenza mbuze kanje ukuthi kulabantu abatshontsha umentshisi abaphikayo lamhlanje. Yes. Kulabanye ukuthiwa barepa bengarephanga abaphikayo lamhlanje. Bagcwele amajele vele bengona. Sikhulume ngomuntu wabulala abantu. Engikhuluma ukuthi owachaya abantu khonapha bakhona abachayayo kanti ngiyabulala umqebela la. Ebesexolelwa nje uphonga kuphela ukuthi uyabhadala. Nxa kunjalo bonke abantu abaphuma emajele. Hayi vele kubi. Akusela sale Akuvumini badala, siyadelelwa, sizodelwa. Ngeke kwenzeke eMashonaland into efana naleyo. Uyobulala umuntu eMashonaland uqeda ukuthi ngabulala more than 40,000. Not a joke. Asizweni ubuhlungu. Amathambo abantu bakithi agcwele indawo yonke leyo. Agcwele, asikwazi abanye asikwazi apha balele khona, imoya yabo ilahlekile isegangeni, bayakhala. Thina ngapha sifuna ukusetshenziswa, kuthiwa siyabuya sizokhompensate. Baza bavusa yini abantu bakithi laba bangcwaba bephila, into abangasoze bayenze kibo. Asikhuleni badala, ngitsho ukuthi ngiyadelela, kodwa asivuseni sivuke emaqandeni sibone into embi le right. Next update inyaya yemaprofita enhema abatwa. Vadikani, Mwari takatarisa kana song yaMatthias Miri yakaimbwa Matthias Miri vichinzi maprofita enhema achauya. Ine maprofita enhema zveshuwa azara muno munyika yedu yeZimbabwe. Wechokwadi hatichazive kuti uyu ndewechokwadi uyu ndewenhema. Kunamatira padzimwe nguva zvinhu zvakanaka. Vadikani, pana maprofita 2 abatwa, iwo akagadzirira zvidhoma zvavo, zvikwambo zvavo, izvo zvazoratidza kuti maprofita efeki. Vanhu venhema ava vakatanga kupinzwa bhizi. Kutaura kunoko vari mumaoko emapurisa. Ndokumbonotora zvodofika comment section maererano nemapurisa enhema. Zvopedzwa sei? Vangane vakadyirwa mari nemaprofita enhema. Ndichakuonai neuwandu hwenyu mucomment section. Kana musina kuwanda tibataziva kuti aiwa, maprofita zvechokwadi ndechokwadi, hasi enhema. Ini hatirari ndiri kunyepa, but inini kuziva kwangu aiwa maprofita enhema awandisa. Mwachona totoona kuti uyu ndewe kunyepa, uyu ndewe chokwadi. Much love. Kusoira kumana. Nyasobata zvako usavhara pamusoro apo. Nyanga ngaibude tuoneke kuseri ukuseri. Ndakota naone zviri mukati umwe. Nyanga ngaibude nechi. Mabva kudini maumane? Magona varume. Blala. Yeah?
Kushamba kwani? Kwajiti. Munopinda chechipi mimi. Usavhara hapo. Munopinda chechipi mimi. Unopinda John Maso? Koyo. Unopinda chechipi Rasta? Saka akaotera timota basa rokubira vanhu muchinyepera vanhu kudai so ndiani? Munotoprofita? Iwe ndataka kuti munoita zvokubira vanhu muchinyepa kudai so ndiani? Taurisa tunonzwika chamani. Kwezvi mamuchizviitire izvi? Pakanganisika. Mari yamatora yacho iri kupi izvozvi? Aya, imatara mari kai? Ani mati mukuda mari pamabasa awo? Ichi mabva nacho kupi? Ichi mabva nacho kupi? Iwe, mabva nechichi kupi ichi? Iwe, ndati mabva nechichi kupi? Mabva nechichi kupi? Aiwa, kuwaro asida kuwaro but kuti mabva nechichi kupi mimi timu. Chauya nani? Atiza mwacho. Mumwe wenyu andi. Mama rangana kuti mutore mari panapa. Mutore mombe mbiri panapa. Imi mchibira mdhara uyo. Nezvari. Angana chunhu. Asede nayo comrade. Kumasowe ndizvo amuridzidziswa kumasowe. Zita nenzani? Uzati baba watopinda masowe amurutara masowe yacho imimi. Zita kanenzani ngataureka zita. Zita kanenzani ama kupfupi. Ndati nawo kudaro nenzani. Mana msadaro man. Vanazo vakandifunga. Ngasiya kuti chimwapo. Aiwa, Ganas, mira. Sunga neta iya isunge. Sunga ne iye. Aiwa. Iwe basko itamba isunge. Inochedza isunga ne iye. Hapana mufana kurohwa imi muri mbavha pseke. Ndakubira munhu mukuru akaita semimi. Saizi yenyu mukatadza kushanda muchirima imi. Mukutadza kurima saizi yako iwewe. Apo munonyepera kuti maprofita kumasowe. Iwe toneje. Chakagadzirwa nani chini? Tone naye. Chakagadzirwa nani? Sungai vanhu. Tone. Ijire. Mazine momba. Hapana wangu makajaidzwa. Toda umborova. Aiwa, namurohwa na aiwa. Wabaka. Ibava kaisi. Ibava aiwa, zibongongoza. Hapana, sabirano hakurimi. Aiwa.